Jason ndiye chokwadi. Ndinobatara ndiri chokwadi. Ndizaita chabatwa nemhosva. Ndabatwa nemhosva. Mwari alimbatsira. Mwari alimbatsira wangu. Pamusoro pemambo Mutazi, ndingayo rose kupanda. Inini ndauyawo nenyaya yekushungurudzwa mukati memusha mandakaroorwa. Ndakaroorwa 88. Vabereki vangu vachina. Asi ndaingoshungurudzwa. Nditi zandienda kumba. Vabereki vangu vachiyo. Murume wangu ainditeera. Ndidini? Ndidzokera. Saka ndekwenda kwengu vabereki vakafa. Kusvika izvozvi ndinondoshungurudzwa. Ndinondoshungurudzwa kudaroko. Kurohwa hakuchaperi. Nyaya doko ndakungorohwa. Saka pane nyaya yakamboitika 23 kumusikanisaba 223 yogadzirwa makuwa kumusha kwedu. Inini ndakarongedza kuenda kugadzira makuwa. Murume wangu haana kuenda. Ndiri ikoko akazonga akufona. Imwe fini katombotamirwa ndibaba. Kuti mwombo wasirani. Pamusha pane zvorugara uri kumusha kwenyu. Ini ndikati ndauya nemwombe kubva kwachirumi kwenu. Kana kuti mwombe ngedzeko koko. Sarai nechini nemwombe. Kwabva kwaundogara. Saka pane makuwa anga agadzirwa futi weekend yacho. Kubva ndamirira makuwa aya. Kwabva asvika pakugadzirwa ndiripi? Ndiriko kumusha. Zoda ndidzokere kumusha kuya. Mungoziva kuti pamwe pacho uri kusvika pamusha unonyanya kuti pakusungana kata pana pane kavhizheni kakasara kaitika. Ndakangoona pane vhizheni yanga rundo madziso mangu zvinondimira musha. Dimara ndirundorarama ndondorarama zvirudaroko sonda rinopera. Ndakutopota pamwe ndirara panze. Mumba musirwarika. Ndakupota ndigara kunze. Mumba musirwarika. Kuzoda kuti nditi murume wangu wakazotomboenda nekuchechi. Kondimangarira kuchechi kuwafundisa. Ndikamboenda kuchechi ndikatongwa gorero rero. Kundobva ikweyo mufundisi anga ati Sondo uyai kuno. Sondo riya rakasara kusvika tatoendeswa kumusha kwedu. Kwabva ngondirongedzesa kubva ndako nditora kumusha kwedu. Kwabva amboteera. Semuteera ndeti vabereki variyo. Handina kukwanisa kudzokera. Ngonina ndiriziva nhamo yangu. Kubva ndasara. Aibva azopiwa futi rimwe deti nana baba. Kwabva auya futi kumusha kuya. Nana baba wabva tadza wapindira. Pekutangapo wakazi uya nehama yako. Haana kuya nehama yake. Kechipiri azi uya nevana wako wairi. Ngoti anga ane kunyepa nepasuti azi ndine mwana wani pamusha pano handina vanaba. Ini ndakabereka naye vana varongomuna. Ini ndaturirwa vana vatatu. Iye wakutara mwana wani. Saka ndekunoenda kwegura chero rero. Inini zvakandiremera ndidzokere kwamarima. Handina kudini kwanisa kudzokera apa. Kubva ndatopedza gura chinobva rapinduka ndiri kumusha kwedu. Kuzoti muna February vakabuda nyaya mwana wangu musikana wepakati. Pane mwana wangu 3 waya wepakati wacho musikana. Mwana wacho nzara nyaya dzake nekuti asenyi atangatira kuna baba wake nekuti idini. Mungondoziva mukuenda kobatsirwa kuenda koza chii chiri kuitikaoba. Iwe uri kufamba kuti ndiri kuenda kobatsirwa. Ndizobuda vanhu vazondobudawo unenge uziva kuti chii chiri kuitika apa. Ini ndakazonanga kuzi ndindoda nemuprofiti uyu. Mwana zvazobudako mwana akati mwana wandinaye ngoye mwana wemuprofiti. Kuda kuti ndicharekera kwambira mwana zvakandiremera. Ngazi vanhu vacho vatotora kuti vada kuuya pipi pamushaka. Kobvisira chinyi kuti vatore mwana wangu. Baba vacho vazondifonera kubva nditaura ndikati kuti ine mwana ndingodini ndingogona kuuya komirira. Rega ndimbotora nana baba wangu kuitira chamangwana. Zvesho ndakaenda ndikataura nana baba. Ana baba akati iri nyaya yemwana ndoakabereka mwana wako endo amirire chii mwana. Asi waenda zvandopera dzokera kunoko. Usagare kwamarima. Ngoti namarima tunopedzera navo. Kubva ndaenda nyaya mwana yapera. Ndakangasimuka ndaudini ndadzokera kwachirumiko. Ndamutara ndati reka ndimboende kuonawo nasekuru. Ndaenda kuonawo nasekuru aya. Nasekuru akati auchati kuti udzoke uko. Dzokera kumba kwako. Kwabva wanditakura ndiko nasekuru. Kwabva wanoendesa ipi musha kwamarima. Kubva ndasvika makatoungana vanhu mumba munekutaseni. Vanasekuru akataunza mukadzi wako. Nhasi kana kushona ashata kwake. Ngoti vana vakura. Pane nevarora nevazukuru. Ndipo makushona ashata kwake. Isusu taunza munhu mumba make agarire vana vake. Vakandoti orati vanhu vavafarawo nekuti asenyi vatati zvadini zvapera 223. Kuti vakacho hakuchaperi. 24 wacho iyeyuyu. Kuti vakacho hakuchaperi. Ndatiza. Ndaenda kwanasekuru kuya. Kuno akandiunza waya kumusha kwangu handisi kusvika. Kusvika. Iona ndidzokera kumusha. Ndakona kwanasekuru kuya. Ndinotaura nhamo dzangu nezvandiri kuona mukati meumba yandakagara. Zvese ndiri kupiwa. Acho kuti ndani nini?
handina wana sekuru anga unonditi iwe ndiwe benzi ende tutati ufire kwamba papepo papo gara mpisharikisha ninge yako ndo akawa ndikati kuti panosingangoita sei imarabva ndazoona kuti mberi kwacho ninda kutonyura ini ndakusisana kana sekuru kwe bandagara murume wangu ndiyangagona kana sekuru kwe ngoti pawakauyapo wakataurwa ati iwewe kuti ona uchaona pane mukadzi wako ungoyakotitaurira usasaende kwachirumikoba kana kuwana ungayakotitaurira usasaende kwachirumikoba ngoti hazvina kuti diko kutira mukadzi wako rudini uri umuda saka ndiyo pikicha ngayakutambika nekuita sei imba ndakazoona kuti murume wangu ndiyo akanga achisimbira kuendako indakandakiya mabhreki bandagara ndagara kudaroko pane umwe sekuru akazondifonera akati iwe murume wako rikuya kuno katera asi wake usisiri kuya kunoku murume wako ndiyo akutanga ndiyo hama idu panapa iwe wakanyarara ende zvarukuya kutera kuno zvazvo hazvidumi hazviitika ine ndikati inini zvamutaura zvezvo inini ndozvitori musango asi ini ndakufunga kumbotsakatika hangu mukandishaya muzazonditsvaka kazi muzukuru uda kuendepi inini ndikati inini ndakufunga kutombosimuka ngoti zvandiona panapa ndezvamundeka zvandudini zvandiri kuona pamusha pano ekuti nditaura handidini handina kobasirwa ndakurambidzwa iyo unobuda kana kobasirwa inini ndakuzosaendepa saka inini zvandiri kuona panapa ini hachadini handichazvikuririba nekuita sei kazi muzukuru enda kumusha ndikati kumusha hakudini hakuendeki asi kungana nayo ndakuenda kwamai wangu ipi kusagambe kazi kusagambe kuna ndikati kuna mai wangu kuna mai wangu kazi ureti muzukuru dini enda yeshuwa ndakasimuka ndikadzika kusagambe kuna mai asi ndasumuka murume anamutauraba ndasvika pamberi pedaka ngoti ndanditi ndeni kurupenda gama dzangu ndirambidza ndakabuda ndosimuka pano akandipiwa mari yebhasi mwanaenda kusagambe ndakapedza 4 days ndiri kweni asi sekuru wandakakonitanga wakazondifonera ndusagambe kuni waibva wandibvunza wakasaka mai rutini ndikati pane kutonga kwasekuru nekutonga kwababa nekutonga kwamai saka ndiro ndiri kunani kuna mai wangu mune muna wamai wangu kazi saka kuti zviri kuita hazvo nanga ndizoti wakafamba mushe ndikati zviro wakafamba mushe bandagara mai wakazoti utaone ndiya ndikati ndike kwamang'ando ndana sekuru kazi tavazowa ndipafuna taura nao ndikati aiwa zvatodini zvatopera ndino mavhizwa avo matanyara saka kudzoka kwendakaita pamusha murume wangu akafunga ndiri kwani kwana sekuru kwamang'ando mungondoziva vanhu vacho ndosvika futi ungonona vision yausikundu vandafuma wandotosvoto kubuda penda panaendawo kutonditoverevere kudzoka ndaita pamba paya pa 4 days 5 days pane zvandaona chakadai hamungonero ndibatsiro hangu muropa rangu kuti zvidini zvidarike vanange kwamnamata mandadzoka ndodzoka murume wangu akabva yabva ati mai marima sekuru akataura neni zveshuwa sekuru akataura neni pafoni vakati yai kuno kumangwana zveshuwa takaenda ikoeri mangwana chakabuda kwachine mudzimu ameno chitero chiyashutika ipapo murume wangu akatanga ataura zvakawanda ipo pano asi anga amboenda kozvitaura pana sekuru kwe ataura zvaakataura ipapo indizondozweya nyaya yekudini yakutaurika payapo iye akafunga ndiri kuona sekuru handiti pakachena kuti kuya kwadzoka kuyaita mwana wenyu zvaramba zvakadaro hapana chachinja nyaya iyi padara ndofunga kutaura zvese ini handichambonyari pamwe ndada uponowo inini nyaya iyi ndine mwana wangu akaridzirwa ngoma akamukosanjeri vabereki vangu vazviziva asi mwana ndakabereka 9 months haona kutauriwa yakandogumeri mushere kwamarima batagara saka mwana uyu manje wakuenda kuti wakogara kumatende kuyo pane pikicha yakaitika kupera kwamachi pandiri yandisinaunzwisisa murume wangu ndiye anga atanga kuchinja musoro patiri kurara tese aibva torapira yake kubvaisa uku kubva rakanganisa uku inini yangu pirobva yasiwa apa takapedza mwedzi ini ndiro randakadai iyero rakadai hapana tora neumwe uruzwa vandati horeri zvadini zvadarika ini ndisangati apikicha yangu iyaitoa yake nditoa yangu ani ndiwatanga vatagara saka paakaenda kuitira kwanasekuru manje ndakazozvizwa manje ndino zvadini zvakataurika nekuita sei ndikati zvinoshata debvashinokutonena baba wangu nekwakabva mai vangu handi zvakuda mai vangu nababa vangu eroti vandonoti chii chiri kuitika kundini saka zvari kuenda kwanasekuru iyo kwakabva mai abereka baba wachapedzeni vandagara saka patakazona tese manje benzi rakabuda papo ndini ndakazozvitenzi ende vazoendere kwamai wako usina kuyakotitaurira kuti idini pakabuda chakatitenzi inobva ndaona ndikati panapa kuti ndionobuda mune zvakanaka ndisina chandibata mhere uripi patachanga uchema ndakachema muna April ndikachema kuridza mhere vakazona vandibata dati pano ndikati ai imi muziva zvamuri kuita
Inini pikisha akazobuda ipo papa. Ndakazomdakarara siku murume ukulala kuendesa ukamsoro. Ine ndiri kuendesa uko musoro. Ameno chacha kuti kangoma yako nosvika yemwana ipo papa. Ndakafuma ndisirikoza kuti ndiri pipa. Mumabhuranga ndimusirumboitaba. Nekuti zoti chichakoitika handinotombozvizwisisa pandiri pamwiri pangu. Asi nekwenda kwenguva vakasekurara chionjwe benzi. Ende wewe ndio utoyoshungudza murume pamba pake chichindi kati azvinanda. Asi gora chasvika kachirumikwa tikwachazoona kuti mari mwakadini. Vatangaraza. Vakadaza kuti panda pakandittonga ndikati kuti atadani zvese. Handini murume wangu ndio rivaiti. Iri ndiri benzi. Vatanyarara. Tagara. Ndinoshungurudzwa. Kunerwa kupera. Kudandoti mbamuna muntu ukono zvakadai. Kazi handichati kwaturi pano. Handichati kwatende kwabatsirwa. Ndarapano. Hama dzangu dzakundoteketerwa mazita pamwe nousiku. Fanika babawo, vazwadedzwa pamba pangu. Unomuno wangu uyu, wazvade kudedzwa usiku pamba pangu. Vanachazozvitaura kuti papinda kuzingopanda munomuno wangu zvitaura kuti munomuno wangu. Zita rakupana apa rinodini ringodaidzwa. Daizwa house of horror. Anyway, that's the background that it taizwa muri kushungurudzwa. Ndinotovhunza kuti mazino amusina ngekuchaiwa here. Handichatozviba pamwe ngoti watamba kana kuchaiwa. Ndazwa ngekunerwa. Ndozvuzana kwamwe ndakaenda musikwanisa nekufamba. Ndakasekera kanotipira kuno kundikati kandiri kuenda kumusha kwangu. No, because ndonandoenda neruti kana ndakaikomakara kunonandoenda. Chandopedza kuti mubatsirei. Ngokuti zvinhu zvakaita senge izvi zvese. Musafe muchiti muri murudo. Uchishingirira asi rudo pasina. Iyi polisi yekuti handiende ndiri pano. Unofirapo uchifira pamana. If it is time to go, move on. Kana zvisadi. Unogara sei nemunhu anokubvisa mazino? Haumangari mapurisa, hauiti sei? Wapinda mubedroom macho, bota hakuna. Iye wakatarisa uko. Iye wakatarisa uko. Kana nemiwo kuvura kuona zera renyu. Isu ndosandotokubatsirai mbuya. Kubatsirai kwatita tokubatsirai zvinhu zviri practical. Hatikubatsiri nezvinhu zvisingaite. Murume kana ari violent, ndiyo inonzi domestic violence, GBV. Handiti saka kana itori domestic violence inoripotwa kumapurisa. Munhu opinda mukoti wodi because yamutori nayo yekutobviswa nemazino nechii, ndiyo inonzi GBH, grievous bodily harm. Handibvumirwi. Iye yake mazino akakwana asi mamda uzoya nyama yaiswa pamoto na11 mozoya na 7 asi umwe munhu achikwanisa kuya nyama paanofungira then woti Mwari mubatsirei munhu iyeye. Hamuchakwanisi kuya burai kuzi mazino hamusina munotsenga nei, asi iye ari kutsenga. Bambo, simukai bambo. Muri moche doge. Andika mazwa bambo. Zvandatotaura bambo ndizvo zvimwe chete zvandinotaura. Kuti mutemo uri unokusunga ibambo mukatadza kugara zvakanaka nemukadzi. Kana musati mukadzi munomuendesa musha kwake motedzera tsika dzekuramba mukadzi nadzo zvakanaka. Handizvo ini ndinokusaisei kuti kana musadei moite chaizvo musapozi kuita chii anokuremadza munhu.
ndati kana musisadi mukadzi munoita zvinoitwa hamuremadzi chii kana zera renyu uzwa uzukuru kuti tunozva kuda kunze tiutamba udzo nevamwe uvazi gogo unorara akabata makumbo asekuru sekuru unorarawo uko akabata makumbo ambuya zvinoita here azviita rizvi asi muri kuzviita nezera renyu chamuti kuti muti zvakadaro chii vanhu vane vazukuru taurai baba taurai ini nama yaka tiri kunesana nenyaya yekuenda kuchiprofita chiprofita chiri kuendwa ichi sachirara ndikusa mushonga kuti achokwadi chirara golden chirara mhombe andigumba reva kudemburo uyo wemakirashu webegel ndoenda kudzikora rato ndinetsa mukati wemushonga zvekuti mai ava vaigara vakaendako kutenga 2011 kusvika 23 pamwe aenda katatu pasondo pamwe aenda zvofondo vati uyai kunogumira mutsvati kunitara kuti svikai kunogutira zvepameuta mwana aita kukondwa zvakadaro zvezvi ndo magara ndai ndikuita uyezve mai ava vabva vatotokora chidambudziko kunoona kwaonekaita musikana hazvizo zvakuita nhasi loi vakutofanirati vanogwina mabhurangeti itezvinoshandiswa chini chakutanga ichi chimenesei kwazviise sauti mumaoko anemakumbo ndaenda mundikibano here mwana mukuru ava vatuka wade daidza mwana mukuru kuenda tovanhadzika kuti dzasiba asisukure zvakanyanya katapati 150 meters ndovanhare munhu akainza pasi baba kwaitikei mai havasvika zvakanaka banje ndobva ndasvika makwavo mai vachitosvika mukomana iyo zvoti mama chiko zvese chiko mama zvaditise pambaita ndidonetsei pambaita mamashene zvandizonesa kuti maoko nemakumbo handinesa kuti 50 jenasotenga nekuti nemombe zvandinoshanda kwakuidza makumbo kwakuza maoko kwakuza makumbo vandidonetsei pasi kundidoso ndabva ndaremerwa zvikamano kwaunongaso pasi d kwabva atonha pasi kwaunosumukei ubva sumuka ubva takabuda kunze wanobuda kunze kumbedzumimo kwati putsa kondochinja nini ndiri kune zvurumingwe vachibvanobuda kuna utoileti saka mwana wangu ina akabvunza ati baba chii chinomboitika kubayavada ndati aiwa sachiravaanzika vanhu asi wakupinda mumba muno matauriro akaita vakataura kuti murume wako ari kuti kunoku kuna mekuru iwono uri kunoku ari pakati ndofati vanotuka vafati vakura kuno nemumweya mavo yotodharadhara tozonakati mwanangu zvatopera uchauya zvinezvi vambofambira kuti zviri zvega here zvinezvi inafamba ine handikwanisi nokuti ini havasiwangu ndinoenda kutaura nana baba wacho kuti ndodambudziko randinaro baba zvikanzi baba zvisi zvega zveizvi ndobva tagara paya ndobva ndazoti kuenda kwenguva izvakabvatika manje manje akusvika ri baba ndine mwana wangu musikana uyu anga ari form 4 ndopakasikana form 3 form 4 tovadambudziko iroro mai vachienda iko uchiprofita kwawo kwachirara anovadzizoti vari kupuwa akumbetebetsezo ndikati mai zvamuridzidzisa mwana izvi hazvina kunaka ba pamwe kamwana kakuenda kega mai muri kukanganisa zvamuri kuita izvi mwana uyu zvinoitika mberi hamuzvizivi vanhu aiwa mushandi wamwari hana zvanoita anoshandisa mwari mai avo ndaindikadatara naro ndenehasha vaibva vabuda mumba vondorara mukicheni vora mukicheni nekazambekawofuka ini ndobva ndasvika kupapa zuva ranenge rabuda
kamwana kafutsa moto ndosvika paside ndotanga kubvunza koimi ngekuri kuita zvinhu zvakadai kundikatotaura makuti kuda kunze saitana wacho kumba kwaanogara wacho saka paPhoenix uko ndoanogara iko asi kunamai panapa ndotanawo unonzwa foni yatovhinga ipapo zvanzi mai Marima samai vanokobota here zvanzi autotaurawo vanda off foni yavo yai zvoita futi zvikanzi mai Marima samai vanokobota here zvikanzi vanotaurawo avanotaurawo ndobva vuchiti samarima akona kutaura zita rangu handizvidiba izvezvo saka munhu uko arikofinisi uko arikuzvibata sezvo ndinomubhuya dhora rakabva kwachirara rakainzwa kwachirara dhora iri vanga utobonditaurira ine ndiri kumadiamonds ndichisanda ikoko ndikondaishanda kwachoyo asi ndakazosiyawo nenyaya yachirara zvikanzi vatuda vanzi dhora iri rikomborerwe kuitira kuti vana mumba muno vatangwarunzarauka saka vangwadaro zvezvi dhora riyai richazoenda futi kwachirumiko roenda kuchukua raenda kuchukua kwakwako hamuzozvachazika seikoko ndezvokuti mudzime kwachirumiko nemudzime kwaMarima ibatana pamwe chete kuita kuti vana ava vatigobakadambudziko ba ndobva ndazviramba ini kana handizvidi zvinhu zvezvo handizvidi papavo pangu mudatisese nhamo ndindikonandika panapa hamuko vano tsani vandanyarara saka ndasvika pamba payapa ndakasvikapo zvikanzi namai ndini dhora ndikaisa kuchukua ndobva ndakopota ndobva ndadzoka kubasa mai ava vakabva dini vaisika basa vakabva enda Harare ini ndisikazvizive isikai vakafundzwa tachirara vangasikaitawo vakabva enda kuHarare ndisikazivi kuHarare kwakwaitwa zuva resi 3 weeks vari kuHarare ikoko vana vapa ndakaenda ndikavataurira mwananyo handisi kumuona kumba anotonda Harare vakadzapepata foni iya kutoa foni iri mutachi not available zvakazondazobata chimaimino wacho ava tonzi havako amentovatupi saka zvaite kudare kupapo ndabva ndadzokera kumba vandichazoona zvichamira sei ndadzoka kumba paya ndobva ndagara ndobva ndazofona futi pafoni yavo dzahinga ndikati ko muri kupi muri kuHarare zvanzi nanhasi here zvanzi ndikati vana baba ndati ndavatsaurira asi vato zvakanaka chazoona nyaya icho yakamira sei ndine urombo ndakutofa ndivakusa musheva vanhu asati kuda kudako ndobva tena foni yai vataura chiti vana baba vaona iwavo havasana baba vangu vana baba vangu vari kuno kuHarare uku ndabva kupi kumba kwavo ndabva ndashobva ndanogara paumba ndagara paumba ndichiti chitatu ndiriudzokera kubasa ndobva ndafona futi aiwa ndikuda kuti inini ndiri kuda kuda bhazi kuenda kudzoka asi inini ndichamboedza kuti bhazi aindiorona ndi mari yangu inini haisi kukwana ndobva ndanyarari paya ndobva ndazoona wamuso chitatu ndaudzoka kubasa kumakondati 4 ndotaima ndaibata kombiyo kuti ndibate makombi tonobata kwaye basa mberi zvakata zvezvo ndipo pandakazonzwa kumakondati 4 kokokokoko ndeti ndiani zvakanzi ndini zvazaiti zive mudzimai kondati 4 vanhu vanodzikira kwabvuma kwakuyaku pape pafamba papapa pakuita 2 hours kupafamba papa munhu womukadzi ega ndobva ndasvika kuvhura ndode ndobva ndangokwasanawo asi kwasana kuti wasaro paro ndobva ndanyarara papa ndobva ndakwasa vakadaro nyaya yekuenda kwana sekuru enda kwana sekuru ishoko wandatsunye baba ndakati imwe musi ndakatora navo kumabhurageti ndobva ndaona musiya zvakanaka ba mumabhurageti mai abva ndiudza kuti ashamwa yangu akanesa magumbezi ngati ati haina senyaya ndandoseberawo vabva vabvisa mabhurageti aya bhurageti wani wepasi vabva ndandoti kugeza bhurageti yari yai vageza bhurageti yari yai kwakasara chi metros nebhurageti wani saka zvadaro zvezvi ndabva ndatachijira ndamboisa papa handidanda makupezi ba asi pane zvaitika ipapapo ndobva ndangoisa chijira chaya kuti ndirare usiku hwese mai avaenda kunhirinoku wangu nemwana ari kudini ari kukanganiswa ikonya kurima amamboinzwa nyaya iyoyo aitorwa navanhu kwamafiko akarasirwa navanhu kwamafiko
saka zvadari izvezvi ndakabva ndangoti alright ndobva makuseni namopametrosiya ndamopa ndobva ndaenda ndobva ndatsika magubhezi tsika musiki pamwe ndakagadzira siki totsika magubhezi aya ando zvanaka ndobva ndandonanika kudaro ndobva mai vakasvika kubva kwaarondoma 8 ndikati nini ahone mai ndageza mabrangezi zvakati wageza ini ndosati munonotendawo kundadini mazvita henyu murume wangu baba iyi imistake yakaitika handikaona hatiiti patozviita asi nokuda kuti imistake yakaitika otara mune zvakanaka kunomwako tobva ndandonyarara zvatirwadza mai vakadzokera futi kwakuyangu ini ndabva ndaendopi kunana sekuru mudoko uyu sekuru mukuru pambasina totana sekuru mukuru papa mudoko ndavataurira sekuru vandikuya mataura aita mai anondifadzaba kuti zvanzi mabhedi ameswa ivo vanzi onda wageza ka udanditese wageza ka indi tozati vanotendwa sokurati kuita sei kusakura ka onati notazere kuenda kunze ma8 manamu ozoya mumba alright iyo ndikatoti ndapedza iyo ndekuti mukadzi uyo anoshupa ndasumuda ngati mukadzi anokunetsai muchimudana naye asi vakataura kuti muchimuda here mukadzi uyu mukadzi munomuda saka zvomukadzi muchimudaka tazwa matambudziko enyu ekuti mukadzi uri kuenda kwachiraka mudara ndiye akwadza musha wenyu imi hamuzvidi zvemapostori vheri chipiri mukadzi unoti kwakawanda twari kunyepa nekufamba haagari pamba ende mukadzi mataurire ake haana respect izvi ndototaura nyamwana tezvaro utozwawo kuti ndozvutaura nowako nemukwambo kuti kuti mwana uyu haasi kubva mumapostori kwawo kana 4 mangwanani kuti kubva kwabvuma kusvika kumba wakanga afamba sei handikisai maoko aya tiri kuti isusu apa musha wevanhu vakuru watiri kufunga kuti vanhu vakuru unofanira kuvhirwa wasechei unofanira kuonekwa semusha wevanhu vakuru kuti vana vadiki wadzidzewo something kubva ipo mazwa kuti azi mukwera ari form 2 akuti unoswera kwachirara kumupostori tikuti isusu ichi chinhu hachisuda argument hachisuda kudefenda hachisuda kuta mukadzi wataura maproblems ani ake murume ataura maproblems ani ake chiri kudiwa kuenda kuti vanhu 1-2 ava wagare pasi mutaurira wenyu kuti izvi hazviitwi kana uri mutii mumarriage chandoziva inini mupostori ukamuinga pamba pake haashayi zvekutaura ukaenda nhasi mupostori achitaura kuti nyaya yako yoda munamadzo azvo mozodzoka mangwana na 6 uchisvika uzi wedzerai kunamata oda mukaka musi wewednesday woenda uzi wedzerai munamata musi wefriday unzi wedzerai munamata musi wesunday unzi wedzerai munamata gore rese uchingozi zviruda chii handizo tiri kuti padini ipapo paonei nekuti vakadzi vakawanda wamatambudziko nenyaya yechechi nemarriage dzavo pane vamwe vakadzi vaakukudza time kuchechi kudarika time yaanopedza ari kuti ari kumba kwake mumarriage chekutanga mukadzi kana wakaroorwa the first thing is to protect your marriage ziva zvinodiwa nemurume wako woita chii mbuya muruzwe woziva zvisingadiwi nechii kuti nemurume wako woregera kuita zvisingadiwi nechii nemurume wako ukadaro chete marriage yadii hapana murume anoda kuti
akati ari kupinda mumba, mukadzi anotanga ari kuona imbwa iri kupinda mumba, kumirira kuti murume akakuroora akuti maswera sei shumba, kuti murume akakuroora akuti maswera sei dziwa. Iyoyo ndio saini kutotanga kuratidza kuti waakurasika. Chiwanhu chinoti mukadzi mamuka sei baba, marara sei baba, maswera sei baba, maakuda mvura yekugeza here, maakuda chikafu here, hembe dzakaaimwa. Baba akada hembe yekugeza, mai haubvunzi mushandi kuti hembe dzababa dziripi. Idambudziko iro. Titesa ndii kana ukaona baba akuda kuda hembe dzokupfeka akubvunza mushandi kuti hembe dzangu dziri papi. It means mumba dambudziko ratodii. Pane asiri kuita basa rani. Murume whether ane mari kana kuti haana mari, ari handsome kana kuti ndigotito, murume chii? Murume ndewako, ndiye wakadii. Marriage hainombosiyana kwese, wakadzi wakafanana kwese, asi zvawanozoita wapinda mumarriage ndo zvakasiyana. Ndo zvinoita kuti mai wepa next door asiyane namai wepa next door. Kaitire kani kako ndo kanoita kuti marriage idii inakidze kana kuti iwawo. Porridge chaiyo rinonaka rine shuka netumukaka nedowi riri kudziya. Porridge inoita sei? Rinonaka. Waripiwa mbawo yakadiri yakanaka. Rinodiri porridge rinobambo rinonaka. Asi ukapiwa porridge mupureti yakabhondeka 1, spunu yakabhenda 2, harina shuga 3, rakawanda sauti 4, harina mukaka 5, harina majarini 6, harina dowi 7, rakatonhora 8. Munhu ari kupa porridge wacho hafu gani. Porridge iroro haridini harinaki. Also tati porridge iroro haridini ende hauzwi shuku nekudini kuridya. Hauzi kamwoyo kekuda kuridini kuridya. Asi ukaona riri submerged mumukaka kulichera kuti kasikude tukakatoti kuita mukagomba iroro unozwa mwoyo wako kuda kuti kuridya. Asi ukaona rakandochikuti ndini kurakidza nechaipe chigayo chakagaya huko wacho pane zvimunetsi. Wakadzi ngatizive chii ichocho. Ukaona uri mukadzi waswera kumunda uchi hembe dzaenda nadzo kutema huni ndozorutika kujamba kupinda nadzo magumbezi kuti ziva kuti marriage yako iri patanga. Mukadzi usati warara kupinda magumbezi enda wogeze wozora mafuta kuti warupinda kuenda kuchechi woda kupinda magumbezi. Ita make up yaunoda kuita kuenda kuchechi uchipinda magumbezi. Zvemukati zvamaskera nazvo handizvo zvinorarwa nazvo ba. Pamunogeza dzidzai kuchinja zvemukati. Motsveta muwashing basket, mopfeka zvinyowani, mopinda mumubhedha. Musaite tsika yekugeza makumbo nemagumbezi.
kuti munhu anopinda magumbezi aine shende akati pupiri wobuda mangwana magumbezi achena kugeza vakadzi kugezwa nemagumbezi no nyeredzi dzinodini dzinofa tiiteze musatange nharo makuenda kubedroom musatange nharo yangu yakupa chikafu tiitezere wakadzi dairai wakadzi mune dambudziko rekuti damubatira ipo papa paanoda porijipo papa chimwe sipunu 1 ndo vandati uri kuziva here kuti zvawakaita last week andina kuzifanira aiwa mubedroom hamusi mukoti bedroom ibedroom yekuronga tunhu zvinonakidza chete mubedroom isai magwavha maplate mubedroom motora hubva moisa mukaplate mubedroom motora zijopi remvura moisa mubedroom motora maagitiki maswiti machange kumashopu moisa mubedroom mabanana kumusika mubedroom mazwa here wakadzi baba wakati ndidei mvura musabude mubedroom mvura inofanira kunge irimo munozwa here wakadzi baba uda mvura mobuda kuenda kukitchen kunze ngotora mvura hauna kurongeka murume hakumbiri mvura yekugeza unozi baba mvura yekugeza yaredi muruzwa endai muite zviri kutaura izvi mai imimi mabatsira vamwe hamuitiri pusi magumbezi kubatsi kuti kwamufisa waitira pupu magumbezi woti murume geza magumbezi acho kuti wamufisa udotaki no tiri kuti isu zvatikudzidza this is ndio maproblems atinawo echiwanhu iyo hayatinawo kuti pane patinoleka when it comes to nyaya dzemubedroom nenyaya dzekuti tinokomunicata sei nevarume vedu nevakadzi vedu mukaona varume vakawanda uchiti uchitaura murume wako achinyarara usafungoti wakaoma hauna kuoma murume atozvigeja kuti kutaura newe kupedza nguva saka the only way to do kuita sei saka ukatoona murume wako utaura naye ukaona achinyarara zvibvunze kuti ndiri kuita ndizvo here kavazandi asi ukaona murume wako achiti mai mwana munazviona kuti huku dzaita sei munazviona kudai achisvika kumba wati huku dzavharwa here dzakachavharwa murume ane confidence nani newe uri kumurakidza kuti uri munhu anogarika nani asi ukaona kuti pamba pako murume wako asika mukubvunza kuti imbwa dzai here huku dzapinda here mushikwere mombe dzakakwana here munozwa wakadzini mukawazwa mibvunzo iyo usikamboibvunzwi amen havo inini ndakutaurira kuti bota harihiri vanhu vakasunga kupesa harinaki bota rinohiwa vanhu vari kufara wese nyama yakarelaxa harihiki kuti imwe nyama yakaoma imwe nyama yakapfawa harihiki chaimushe wakadzi muzwa bambo bambo mubatsirewo futi bambo uyu vamwe bambo vari muno andisi bambo pamwe pacho hasha bambo hadzi wake kumba kwana tezvara handi wongoti ukachayana nemukadzi mbama wakutenda kwana tezvara no zvitarisowo kuti chaisa mbama chii nekuti pamwe pacho varume patinochaiwa mbama nevakadzi tinenge tiri kuziva nyaya dzedu ngatiregere kuita pamereji kutsvagirana mhosva ukaona wapinda pamereji kuti everyday pauri kusvika waswerepi
wangoinani wangautwa nezvei wangadi that marriage yakuenda kumawere. Marriage haisi yavanhu uta fault finding ba handizvo zvamakarorerana. Simbo kwese ngekuti mukadzi asvika baba maswera sei kwakuri sei pamaswera zvatopera. Kana murume ane zvada kutaurira anodii anokutaurira ega, kana pasina hapana. Mukadzi wakarorerwa pamba gara pai pamba. Kana usiri kubasa wakutospenda more time uri away from home kudarika uri mabasa unongorumeta nezve. Kana mukadzi uona uri kuda pamba korara kunze kumba uine kumba kwako mukadzi korara kunze uruti unongorutira kuti hautongeki. Kana usikatongeki gara umba kuita. Kana usikati kutongwa usakokwe mazwa here. Kana usikati kutongwa mukadzi gara umba kwani utongwe ndima yako nawako wako vadzi dheri bambo chibhakera hachivaki musha. Dzingava dziri hasha asi chibhakera hachiwaki musha. Kana maona kuti pamwe pacho munhu anozwisana naye tsvagai munhu aanowirana naye mumutaura kuti wemashamwa ndibatsiro uyu adai. Zvinhu zvinofamba zvakanaka. Ende musachengete babambo mwana kuchengeta zvigumbu. Munofa nebhipi pamwe iyo mabudisa zvigumbu zvingada mabudisa zvingada tazotokumisa yasipamaku mateni zvigumbu zviri muhana munoita bhipi pamwe. There is no need. Kana problem yatoitika mumba chive maigadzirisa. Kana problem yatoitika mumba mumadi mabatogadzirisa. Musazomirire kuti chazotanganaona nhingi aiwa no. Zera renyu bambuzi murara makafuratirana kana moto yacho kuti yakagara mudhara kawiki kwauvhurondotova mutemo undoona uyabota asi pfungwa ndoziuda pambo asi amuringa ushamwarisi kanizobamba iyo zvikukarareka mamuta mamungu uyabota kana makapedzera nini uyabota kareka. Saka muruti ichiri imba ipi yamuruti muri kugara isingayumboti kuti ndoroni madzokererana ndura uyai rumaya uyaya pamai apo kana musati murume idzo kana musati murume zera renyu kuti muoneke muruti mimi makanyambusha ko wana wenyu mimi wazukuru wenyu mimi wozodini wana wamboripi wana waripi pindurai kune wana waripi uripi mwana ngauya saka munyarire kuita zvakadai izvi vana padhuze nababa ndiye munhu amakabara naye zviunetsere chiprofiti chakati mukasvika padhuze munoona padhuze apo tawira rakati muchiudana nani mai muchiudani baba mukwada isusu tatoda mai kuita sei kuti imba yemusati sei siyanei nekutukana kwamuri kuchayana kwamuri kuita nechi zvese hatichadi imimi mai mukaenda mukaona kuisai futi muoko ndakutaurei zvetara mutemo endai kumapurisa mamamangariro imimi bambo mukachaya futi mukadzi muri kusungwa chimboitai zverudo imimi wakomana handisi totovabereka wagari zvakadini zvakanaka imimi mwana ndi munofanira kubatanidza vachi vabereki vabatanidzei musawapesanurira musaoneke imimi bambo muine saiti pakati paontuwa
mukaita saivi chete pakati pamutua awagadzisi chimbo aganaito kana mana wenyu Benin, badai mundu. Badai mundu. and then go back home. Kana mimi pamoja kubatsirwa. Chakaona kubatsira ukumiriza marriage ichise idzoke payanga iri chako. Iyo zvona kuti mapaona kuti handichatozivi. Bota handichatozivi. Amwe ataka akuteka kukangana kuti murume ane mukadzi akarora kuti akukangana kuti bota noyiwa sei. Zvinowaka munoputsa zvakanaka zvaiti. Aiwa, pana kundangotsingira mubanzira mutarevi. Kuti iwo ndo wangotanga ndi. Izvo zvinofuna pandazosunga kuenda muchipinda. Anga kuti 1 2 3 days warupopota ngenyaya yembudzi. Pawakamonesa pana katenga mbudzi yangu. Wapopota ngenyaya yembudzi. Aiwa, tata kuchizwa izvo akazonda atora mabhaiki akawadzana. Zvapachina ba. Pambeda ndege. Makasema beda mega. Varira pasi Aiwa, Nende mutere pasi. Mutere pasi. Samcheke uyu anotaura kuti hazingane nguva. Hazingane nguva tisikayasi kusangana zvakanaka. Kuti ini ndifare. Dauti makubva panapa. Handiti. Mumba maenda mutaxi shop. Matengerana chi makokora andi mafamba muri wangani 2 nemwana wenyu chingani muchienda kupi kana paini pamuda kutaura naye kuti pamunogadza pamunosvika kumba tunhu kwese tofanira kuti padii nhasi saka asi kuti ndifare futi maningi ndaona mudhara unenge une doubt pichara kana mai kuti shuwa zvidii zviri kuitika here patai mudhara $20. Gambire. Musamboshke mudhara ine patai kana tinofara tese kudai kumba ngatitese futi zvinhu zvedu zvifamba zvakadii hativi pamamarriage anongofa nezvinhu zvisina chii andizvo mai andizvo baba batanai namai ndakatarisa batanai maoko kudai mai batanai maoko idai ndo mai Zamaita kan. mumboreita rudo batai makaza baba batai makaza baba I think side by side, she got side by side. Mana gara. Ndio muri. Kana chiti muri. Lochi. Sikuwa chitaura hivi. Sindirai. Nataka vinywaji bana. Vazoshanda hapo
takashata mambo nepoti panapa tapedzera tapuwa mutemo wekunzi hapabvumidzwi kutora mapikicha kana kutora odi asi tinga tisadiwo zvakanaka here rai saka zvakadaro soka yakadaro unozondipawo odiyo isetimatirambidza anyway ndinonzire imo nditaona ngoro rero ndaona ngoro wana baba wake awarapa ndamatatu wana baba musasataurire apana yange yakatotambwa kare isina taitamba ndo sakatoramba musasataurire uyu ihanzvadzi yangu uyu mukwambo wangu uyu muzukuru wangu tete wangu newana wangani 4 vakomana 3 musikana umwe chete chekutanga chokuda kutenda padare riri pano rese ngerekuti chekutanga mozori nerudo rune ruzivo akona rudo bedziva rune ruzivo kwero ndoda rudo bedzivo kuita kumaururasa it's not easy makore ano kuti mambo ungobvisa mwana kati oende mamwe mabhoto hazvisimbori nyore ipuruvu yacho kuti rune ruzivo chechipiri ruzivo rwude kuti ndasvika panapa zvikanzi pane wana echikoro wauya wakuda kutora manozi kudzidza ndiwo wachava maloyas edu emangwana ndiwo wachava upenyu hwedu wenyi hwemangwana hongu mudare masabhisa retinodzidza munoda nezvinonyadzisira asi ndo zvinobudisa chakanaka chidini chibude zvisiri izvo zvizvi panapa sisi wangu ungoputika ngehasha so asi wakagona kuteerera zvawataurwa pana unewadzidziswa wasiri iwo wega nemadzimai nanababa panapa mambo wapinza china wapinza china kutaura zvokutika ndosati odiyo zvataura namambo izvi ndaikuda odiyo yacho bhozika ndaizomboiplayawo kukumba kwangu wamwe wati inini pandakakurunda ndaiti handisitomboende kuti paitongondyiwa ngemhosva bai kuyiwa ngemhosva kunobatsiri inini chandakandonga ndigumbukirawo hangu pamukwambo wangu chinhu chimwe icho mukwambo haagoni kurispektawo hama dzake kurispekta hama dzake kuvura kuti rendembondonge kune musa mukuru ndotonosa mukuru wangu ugadziwa ndoananyagadzana natezvarangu waindouya ega kusva pekuti ndakazobvunza uyu wana mukwambo wese ndakagara nawo inini mubamani mangu wese ndine mwana musikana ndakagara nawo asi ndakabatikana kuti pawana wamukwambo pane umwe akarowa hanzvadzi yangu wese hapana wakadini mukwambo handisitokaita action ipi andazekutoa kuti newana wangu wakutongondirowawo asi nhasi ndiri kunotenda pano kuti zvapera handina mabhimba apo ndana mukwambo wangu ari padzapo ndatomboenda kuti murababa aumharisa mukwambo wangu mukwambo murunhedzerana dzeshe mondengera kubhotoro ndidini rimwe zvino kana anga asine mari yacho ndaiona mwana mai wanababa mazvida hei ndosaka makazokuwa chimwe chigaro chekunze kwekuiche munomu akaita hei asi mambo unotosimbiswa zvenge wangu wamachinamatowatawanwa kuti tine vana vedu